Mangadiko baba. Magadi ni munhu wa Mwari. Mudhara zvese bo. Varoere maoko mudhara. Wakatengera chii mukadzi? Ndakamutengera foni. Wamutengera foni? Muroere maoko ndo zvatinoda. Pamapresence. Wotiwo kana riri zuva remudzimai womutengero kakafoni. Wakapedzera kutengerwa foni rini? But yakasuwa apedza foni. Chii chiri kunetsa pafoni yawakatenga? Ndamutengera foni akanditinda nemutupo usiri wangu. Akanditi mukanyi. Sasa ndisi mukanyi. Apa tinenge tati munhu tinenge tatiwo munhu ka agona atengera mukadzi present obva wanzi mukanya maita basa iwe uri vhura mai. Saka chauri kuda chii? Sandochada chekuti ndibatsire kuti achazoti pawana tu watinawo ndewangu here wangu. 2 girls. 2 wasikana. Kisha na Kelly. Chokwadi munhu wa Mwari. Alright. Saka ndikakuti vana tomboti ndoti ndevako zvinobvisa here kuti wakanzi mukanya? Hazvichabvisi nekuti hazvibvise. Ongoramba wakanzi mukanya usiri mukanya. Handisisina pisi ngo. Mazuva ano ndakeya nokuti unoda kuti vanhu vasaite heartbreak. But at the same time unongofanira kuudza munhu chokwadi. Asi ndinozongomira kusaidi rechokwadi. The Bible says the truth shall set you free. Ndotaura here. Ndotaura here. Munoziva kuzasimba kwangu ndotya hazimi muresemba rangu munondipa inini ndoda shemuri ndakatengwa neropa ropa raishenda. Ndine urombo baba nezvakaitika. Madzimai vanozviita vanoita mistake pakutaura. Asi chandokukurudzira ndechekuti uende kuma-DNA. Reason yandiri kuti uendere kuma-DNA iri very simple. Nokuti ndinofunga kuti DNA ndo chinhu chete chinoburitsa kuti mwana ndowako here kana kuti ayo. Pakuenda kuma-DNA handidi kuti uende nemukuru, toda kuti uende nemudiku. Ndokane ukanya mukati kaka.
So ndoda kuti usaweste mari yekuenda nemombe. Indongokubatsira kusawesta mari. Asi handina kuti mudikazi wako bandoda kuti uende naye. Tibvise kakukanya katiri kuona kamukanya karapa. Simudza maoko. Mupe simba rekutambira, rekufesa reality nezita raJesu. Amen. Ndako unogara napo.